I think we are satisfied. We are satisfied. Saka ngati akataura kuzobvisa mari yedu yedeposit. Takachata last year. Saka tatakatangorelaxa kuti hatichazoita hedu mwana haanenge achimbotwaka kupedza chikoro chichichi. Saka ngachingoti mirai mbotanga ndapedza chikoro tozoita mwana. Saka pressure yangu yangobva kuvanhu nanyahama vanhu vanoexpecta kuti kana vanhu varoorana kadimexitesereta kuti tikangona muroora tichimbota saduu pane zvakuitika hayo zvese ikaucha yakanaka nemuchikanganisira vanhu ndozvatingori tikangozvarwa zvakadaro. Saka tambouya tikati rega tingoconfirm. Pane chimwe chaungada kubvunza? Ndida kubvunza panyaya yemarooms apa kuti mubhedha comfortable apa panozida mubhedha wekuti kana ndanyatsoora ndonyatsoora zvakanaka. Anonetsa nawo dzemubhedha mabhedzi edu isusu they are very comfortable. Haana kana makomba mamwe ayayi even bhesi rachona mastandard zaidi tongoona izvi anenge mapiibata hapasi kumbodzika kuita. Saka pari very firm and soft as well. And kana mablankets muri kutonhorwa so mamuchiti inoyi itori private. Uyu anoita zvekuacta patv anoita tumadrama twedu anoita tumaskiti so vanhu tingati celebrity. Saka hanga achiti nandizoda wadi inenge yakazara vanhu nechida pangu pari private apa kuronga kwemunhu apa nombe yacho yasaitombobara. Saka kungogara kungoti inini kana ndazoita nhumbu ndakuda kusununguka nechida kuenda kwangu ndega ndiri kuenda makazara vanhu nangomuti. Saka handi ipapo paWestgate. Aiwa mbiri yenyu yafamba vanhu vari kutaura tine kitchen yatinoprovida chikafu for my patients. Morning muchingomuka chete macereals anything that you like. Unoda serevhita kana bida like chai tokupai zvamunongoda zvese tinenge tinazvo. Then soon after tine machef ma-professional not makuki aiwa with machef so vanoprepare so they also come to you. Tinenge tine mamenu for the day votokudza kuti nhasi tine chakati then you choose. Even kana pasina chamuri kuda pamenu yavo they are also prepared to divert kukubikirai zvamuri kuda to satisfy your needs. Hazvisizi zigidi kuti totongosika zviri pamenu chete we are flexible. Isusu takungosiya mari zvenhumbu tisiya iwe rabasa ramunoda communication anything any problem feel free to nhumbu rabasa ramo inini ndakunofana kushanda munonyora kana pane anything dissatisfaction yamawana with any one of us. We are also free to comment on that question yamotuudza togadzirisa. Musazomira kuzotaura madischarge munotaura even zvichirimo so that zvinogadziriswa zvirimo pasotoita ekoni irimo munondo. This is private room. Unoona kuti bed hamusi kuda you can stay on the couch. The fridge is there at your service. You're free to put whatever you like there. My bathing rooms anyway guy don't share things. Only my bathroom. Unengo ni my bathroom. Munomutora na watokudi kunze. Bathroom toilet zvese zvirimo. Andiitika. Television inenge iripo muchiona zvamunoda. Yes, kana muda ZTV it's fine. Kana munoda kunogadzira ka tombotanga nekamukomana asi chero zvangobva kuna Mwari tinongogamuchira. Ameno pamwe anoyi nhumbi yacho inogona kubata maybe this week kana hatisi ndaida kungobvunza toti mwana azosununguka ari premature maservices tete akuzotransfer kana isusu tine zvese panapo. Kana mwana azvarwa ari premature tine nesari tine maincubators anokomedza mwana kusvika atopora. Tine mapediatricians vanouya pano vachiona mwana even during labor musati matodhilivhara kana tataona kuti tine challenge kuti bhebhi wedu anogona kuita preterm pedi na gaini vanouya vese
muchiri zvoti panotodhilivhwa mwana pidi vanenge vatorimo vachitotora mwana wavo vachitoenda naye kupi kunesana iri muno mwidhini isinoti havatobudi kunze unenge uri muno anotransfer unogona kuda nejondisika phototherapy yachoti 9 pano futi also have theatre zvekare in case zvatadza kufamba zvakanaka mai vatadza kusununguka zvakanaka theatre tinayo tinotongobva tatoprepare ipapo gaini yedu vanenge varipo theatre nese tinavo takutomhanya nemunhu kutheatre we don't waste time kuti magetsi makagara matoisa standby zvinoda kuitirwa standby solar generator ndazvinzwa ndabodzwa reception kana electric machine ine backup nekuti aibva yaiti magetsi paanodzima iyo bva toti ogwira no itone backup yemapower ayo mem tingataure rekaiti panobhadhara tibhadhare deposit yedu and then takutoshanda nhumbu manje inobata taita zvekutamba zvedu takabva isusu rege tigare ndikatsamwa nayo ringi ye munoziva ndakaitenga kuvi aiwa zvinowanika ndozvatisaka mari henyu hamuzopaini nemetro munozonobadira pareception ndakatendeko anoita project yehuku nesu tinotosvikira nayo vaita basa metro. All right.